Hello guys, Murisei. Welcome to Salmeat TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, we share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi. Inini handina kuyazomhoresa vanhu. Handinei nekuti ndakumhoresa kana kuti ndiite sei. Ndauya kuzobvunza kuti sei makanyarara Winky wenya munosaidzira pasocial media. Akatadza chaiche kunoatenda rufu remurume mukuru. Akazvara chipo chinoshamisa ende chinozikana munyika ino yese yeZimbabwe. Anowa Prayzah kumukudza enkombe. Sure. Avoida busy ranjadzivha wasvika pakutadza kuatenda rufu chaichero. Kundwana Freeman, kundwana Mathias, kundwana Mutarisi, kundwana wachipazi. Wana mai, wana wasu wangoriko, andiziva wana mai titongoriko. Vamatadza mukuru shosho kuvama. Nyembe ndo dzama kuda kuti dzidzikiswe manje. Pamakagaraga, muna kugadzikwa, muna kusarudzwa mudhara. Makazvisa mega. Aiwa zviti imbozvifungawo. Kufa murume mukuru kuti fi kusvika pakunowigwa kana zero deposit fese yenyu atimbobvira taiona. Muri busy here muno muZimbabwe mungabva maita busy yei. Mune maindasitiri akavhurwa. Mune mashow here. Chionekeraiwozve. Tirege kuramba tichibvunzwa kuti muripi mukuru. Naiwa gafu. Hazviri zvinhu zviri right izvozvozvo. Tiite sei usisi wa mafanzi enyu. Ndakawanda wani kuzokusapotai kuRainbow Towers. Kwechaisisi takazara ndese mafanzi aJaPrayzah kuyozosapota kuti mubude outcome iri nani. Sava mashaya, banoita mari kuenda pamurewa pa guys. Apa dhura pamurewa. Saka chii chirubva chaita? Chichakabva chaita kuti mukuru atadze kuuya. Vabhanda venyu manager yenyu hatina kuwaona. Kukundwa shosho na Java ari kumhiri kwemakungwa uko. Achitosenda condolences yake message yake panhangirini panomba media. Mimi munhu ari paruwa chaiche pamarondera apa patinoti apa patinongedzane chigone chepakati ichi. Kuti apa muri apa chaiche padhuze apa padhuze nechitungwiza chiri padhuze netown CBD. Pamatadza kutadza here kana kuti kwangu sukuda. Aiwa kana paine zviri kunetsa garai matiudzawo wedu. Tigare taziya kuti tifungire kuti aiwa muchazoda rufu harudaro. Enda pano anotuma vanhu kuti dai zvadai zvaenda nepazviri zvaenda napo. Kungonochema wamwe munobvei nhai mukuru. Handina mumwe munhu anotaura naye ndikureva imimi mafanzi agafa. Hamvanhu kakunyararaka. Tariseika mukuru wenyu uripa hatisi kumuona. Asi mari takaendedza kwechaisisi. Ndinokusapota iwani chanetsa china.